Mamwe maquestions anenge ekunzi tofanira kuona Chipas. Chipas. Chipas chimudhara chedu, but sichazi kuti tomuona Dipas unless kana watiwo Dikas. Urikuona, chiona manje pane imwe inondibhowa, urikuona, yemamwe maquestions anowandisa. I know kuti I'm a public figure. Handisi magaro evanhu, but I'm a public figure. Uri kuzwisisa? Yeah, I know. Handisi kuti figure, ndiri kuti public figure ka. Ndinoonekwa nevakaita sei, munoita sei kuchibaba kuti muimbe? Ndopinda kamustudio, ndoimba. Munoita sei chiba? Ndobatidzirwa mic nekombiyuta, ndopinda mustudio. Aiwa, musati machi, ah, ndikuti ndopfuura nekwabhoya mani. Ya, taura icho nekuti ndati ndopfuura nekwabhoya mani, wakuti ya, asi kufunga kuti handidade nevende rangu. Vende nderangu, uri kuona nyaya yacho? Ivende rinoita kuti nditende, saka handidi kuti rifende ende handirisarende. Richaita kuti vanhu vese vafunde. Mangoma ndiponde kuti mutende. Ndipo pamunopuwa mushonga weraki, motanga kubatwa kaki. Kana makambotenga matear gas, muchatenga mafear gas, nekuti panenge pakudiwa help, help kuno. During the pane pakuti sekuru ka, pane pakunzi weather forecast. The conquering music tribe, conquering family, was very sunny with some little showers. Pa pazonzi the ningirikini of the ningirikini, ah, imvura yamvumbi 6 to 6, heavy rains with the lightning and thunder, please stay indoors. Mastudio kane madhigiri atinenge takutaura, saka munhu afanira kundobvunza kuti, "Kochi baba, munoita sei kuti muimbe?" Ndinongopinda kamustudio. Ati kuti udrive, unongopinda mumota womutsa. Upenyu rakamira sei? Dai upenyu Harina kumira. Rakaita sei? Dai upenyu waubaba. Riri kutoenda. Riri kuenda. Problem ndeyekuti vanhu vanenge vada kuti zvinhu zvimire. Ah, sure. Hapana anomboti kudai upenyu riri kugumira kupi. Ndaitokuziva kuti izvezvi kuColombia kune mumwe ari kundiofa munda wembanje nenyaya yealbum iyo. Nenyaya yealbum launch. Ndikazomutaura ndikati, "Aiwa, ndicharovi ndakatende pazai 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 pazai, ndakatendeutswa, ndakapazirwa, ndakatendeuka, saka ndakuda kudya masai." Imba ndakati pasai. Pasai pasai. Ah, nyangwe kuri makai aisi. But handi kunyebere, album harisi bubble gum zvekuti kana Buju Banton ungonzwa and kutoda farm paalbum, ndokuti unyatsoona chibaba chinenge chichipotsera left, right and kuruboshwe, kurudyi nepakati. Left, right and center. Center. Uri kunzwa? Yeah. Ndo paunobva wanyatsonzwisa nyacho ka, because mamwe malevels ka apfuura alevels. Uri kunzwa level yandiri kutaura? Because chachibaba chenyuti ka, hamene nechirungu kuti munoti the father of peace kana kuti munoti chi, but ndikoko. Chibabaudo. Chibaba. Hapana chambosiyana naRonaldo ka, chingori panje kuti zita rangu harina do kupedzisira, but Soldier Love audo. Dai tori World Cup yemangoma nditorini. Ndine magolden boot. Ko Slim Dog? Imbwa yakaonda iyi, amene tichafuta rini kuona imbwa iyi? Ya, basa racho rinoziya. Vanoruba. Ona kamera yake yakanzi Nikon. Yasiyana neCanon. Haiwanike kuCanon. Iyi inenge iri nani, unongoziva zvatinenge tichiita. Ukaona cheni wega, vaona nzira. Padheni. Uri kuona apa padheni mositi gadaga nefoto mabhasikoro twangu. Takaunganirwa. Plus unongoziva kakuti vakagadzira LG vanga vazviona kuti life is good. Life is good. Palife manje hapasarudzwe kunzi mastreet kid kana kuti mastreet weed kana kuti mastreet dread. Vangopeta uskiri yako, unokupuwa half bread. Kudhara akazvina varungu, hakusi kudhara, varungu vanobva kuti bread winner, ndionowina chingwa. Bread winner. Ndionongochingovina chingwa kuti vanhu vese vouya mapete nemakonzo. Makonzo takafirita, this time kune mapete chete, choko. Everest on top of the rest, it's the best. Kunza Slim Dog anokutaurira kuti chenyu chii. Uri kuona, handifane kaita mistake yekugeza nemineral water, asi handizoti vai vanotenda unogeza, vanogezwa ngani? Ndogezera munhu. Aiwa, handisi kuti Jack Radix, ndikuti muJack Uzi. Yeah, Jack Uzi. Jack Uzi, Jack Uzi. Jacuzzi unongoziva kuti taimboshaya machuzi, saka tichagwanderuzi mangoma tane purazi uri kuziziya iwe. Purazi hatiri manhingi isu zvedu, we appear, we don't disappear. Isu zvedu hatina fear. Yeah. But we respect those who respect us. Uri kuona? Saka George, ya television atiwanike paredhiyo. Paredhiyo. Television 10 ndozvinoreva kuti ndini king, uri kuona? Sting, ndakutoda gallipop because malollipop ndakapuwa last year. Ine mangoma akuzadza kunge tachi waona dai ari chechi ndatobishop, saka ndakuda mapop pop, gallipop. Kana wapop John Paul uya futi kuti I don't, I don't, I don't. Uyatinzwe tine tumwe amene kuti amene kuti amene kuti windi haana kukudza here, windi president pamushikashika kunzwa chibababa, ukunzwa chibababa ziakristaka gara yakutuka ugare waita tsika ndiro uchasuka lazani fene katsvaga munhu kaini kana motikari yangu kachikoka vhiri wadisi wandishaya ndenge ndiinaye mujimbembe. Unonoka ikoko. Saka musazvinetsi. Ende kana achida song ndounongopiwa nemwana wake. Kana kamama mama pinda muderere takutangira ipapo. Ozi dzekunyora idzi dzakuda vakaenda kuchikoro. Takadzidza madark night school, unongoziva dark night school, St John's Retreat, kumafamu kunyasu kwekunyasu. But handizive kuti kugeza kunobhadhara, kugeza kune mari. The most gazing artist of the year goes to you. Sima kuti Ndinopedza mabati manijiga vaudze ndakapfeka nekuti ndine magetsi aonekwe netestimeter, energy isina kana no calculator. Ndisi musaladi batya dzinondifita ende ukadipa pamangoma ini ndodifita. Ndine magetsi aonekwe netestimeter, energy isina kana no calculator. Ndisi musaladi batya dzinondifita ende.